Ari kuya kuzokuona ere? Akapedzera kuona ripi? So pane 3 weeks. Imimba yekutanga kai? Inoda murume? Iri kumuwana ere? Muudze kuti mimba yako haisi kuwana murume, iri kuda murume padhuze nepadhuze. Mimba yako haisi kuwana murume. Inazikwanisa kusvika ikoko nekuti ndakanzi hatidi kukuona uno. Nani? Mubvunze kuti nani? Nani? Tezvara vangu. Tezvara? Simuka. Ndiwo wakati uya asasvike kumba. I want to do pabhenji. Autemutema utete. Mukomana akaramba mwana wake akauya nemombe kumba achiti ndauya nemombe iyi ndiye danga unotanga kuipa danga sei hatisati takuonana mwana wangu wacho usati wangusungira unomhanya kuti danga sei ndobva ati handichada mwana wenyu ndobva ndati oraiti chimupa bhukuru tizoti hauchada zvikanzi handina bhukuru ndikati ko mimba yako unoitena here mimba yako zvikanzi preparation handina ndikasaka mombe yako iyo ikatakutenga preparation ichi yemukadzi wako tosangana kudaro ndikamusainisa pasi ndibara ndikamusainisa mombe yacho iri kutengesera kuti aiwa sinoda kuti uye naye. Okay. Iwe ndoda kuti unipindure pasi pomona. Kana zvisingaiti kuti hazviti mukadzi uri kumuda here. Unogara ku? Chesa. Iwe wabva ku? Kumandari muchironga. Uya anogara kuchesa. Chesa iyi imoyamuka kuchironga chironkaranda maseri. Kachironga chingoti yamchesa nemoro yamuka vijana. Papa mfereji mamseri. Tikautenda naye kumba kwako unoenda naye. Takura uende naye. Mutaure kuti madzimai andi. Mutore uende naye. Mutore bata uende naye. Mutore uende naye. Endai. Amusoro ichangamira. Ini panondiremera kuti ndiende naye kumba. Kuti amai ake handitendi kutoshaya rugare. Uyu panga asipo waitotora mukomana womumba wachinitindira reno mukomana womumba. Vabereki vake variko kudharo panapa wayana ndiwani ndisekuru waJackson. Wazvinzwa zvekutaura? Ndazvinzwa. Uri kuti kudina? Ndototanga kuzvinzwawo panapa. Alright. Buda panze. Iwe buda panze. Iwe buda panze. Newe buda panze. Motaura. Iwe usawane paunosiya kana panodambudzikana zvizvo zvodzoka kumovha. Ndoda kunzwa final say kuti mati kudi. Endai. Iwe Tezvaragara. Saka dambudziko rokunamai tapasekuru vacho hanzvadzi yamai avo takatigadzirisa musha asi zvamuchagadzirisa musi wa1 musi wa8 musi wa14 mochidzoka tozonzwa ripoti kuti musha wacho ugerese right ndozvandoda ndikakutumai pano ndoda kungodzoka ndichiti iwe sekuru panguva ino kana zvinhu zvakadai so hanzvadzi yako anomamaitira akashata wazvinzwa but gadzirisa but for the meantime tera unzwe zvandau kudzidzisa ndiri kuti Tezvara wesimuka hausati wakutaura pfuma imbomira kutaura pfuma wazvinzwa ndini ndiri kutaura inini kana ndichita chinhu noda kuvaka ndine focus yekumberi yevana wazvinzwa wachakanaka yakumba chero nguva ingawe pamba pako wazvinzwa panguva ine mbosiya iwe murume akayapamba mubikiri iwe azoda kuti uite hasha chikonzero tapa uyu kuti ambogadzira musha wake hasha handina mukwasha wangu totoyana iba baitofona chitokumbira ndosaka ndati asi zvanga zvaita mukwasha manje no chizvireka izvo mwana wamai handike ndikopedzisa chete akati handichada mukadzi ndinotsara kuti handisikuirana naamai yatitika ndobva sainirana pasi no zvakasainwa nezuro zvinootwa futi shamwari tigamuchira mukwasha vanzwa enda nemurume kumba kwababa wako naamai vako uye achigadzirisa munombosvika wachera 2 days 3 days achienda kumba kwako hazvidambidzwe murume
ndine chikumbiro iyo chinochete mama. Chero zvinzi mai vangu varikutadza. Ndinokumbira kuti vasatu. No, teerera udzi mwana. Teerera, mese muri vana vadiki. Izvo zvaataura usazvibate iwewe. Kutaura iwewe usazvibate ndozvouyu nevava vari 2. Ende ndizvo kungoona zvaita mimba zvainoita. Teerera udzi experience yanne pari paikakura. Mimba kana ichiri kutanga sei nokukonzera zvakaita sei zvakawanda zvinodarika. Wazvinzwa here? Ende unopanel builder. Ndapedza. Ndakachida kuti vasati vasumuka sekuru vachindotaura navo. Waiwo munokurukura. Endai tora uJohn ari pakati uyu. Endai mukurukura achinzwa. Tapedza. Munodzoka tichinzwa tinogara sei?